Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tasvika kwamutoko kumba kwa Tendai Pinjis area yekwakatsukunya vanorangarira tichiita another level nata Tendai Pinjis ndofunga makamudzwa achitaura ndobva kwakatsukunya uko ndokwatiri muzuva ranhasi. Ruzharwa muri kunzwa urwoka magitari ari kuridzwa ticharamba chikupai kuti zviri kufamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndo chirongwa chatakupai chekutanga tichakuzivisai kuti zvinenge zvichifamba sei. Vaimbi vamanga muchiona vachiridza talking drums, hanzi talking drums, yes. Patanzwa kuti pachange pachiuyawo vaimbi vakasiyana siyana vachange vachiridza. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Rambai muineso tichizokupai zvinotevera. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.